So mapromises amwari chiziva kuti nyaya iyi inogadzirwa sei, chii chandofanirwa kuita. Shuwa Mwari vavimbisa kuti gore rino mota inodhiraivhika ndichadhiraivha. Saka kulicense hausi kuenda futi, haidhiraivhwe nemutumwa ka. God, you take me far, you take me to nations. Hauna passport ka, unosapa mwipacho soka pa ground apa tikasamanya unaenda far kupi kwenyu. Munana kumba kwe vanhu awite oza kudada nekuroja full house akunyatsoita so kana wakunyatsogaya mushemushe azvitaurwe zviye zvinotomakisa. Ndakatora yese kwete ndakatenga ndakatora yese imba yemwe munhu. Oza life inofana kukushitsa pekuti zvaunodada nazvo uri mfana wana wakura unozoti azviite. Andinoziva upenyu hwekare munhu aigona kudada kuti ndorara pamubhedha. Mazuva ano zviri obvious ndopa unotofanira kurara, hazvidadisi. Mazuva ako aya mafoni aya maselfoni zvaitodadisa kuudza vanhu ndane line. Even handset yapo line risipo unomboibudisa ungobayawo so kuti wangofila kuti zvapo inguva yacho. This time kana ukatobuditsa yakadi hatina kana basa nacho. Immaturity. Ndakatotora nedining yacho ndokwandakaisa masofa angu. Arigani chisiye. Osa zvinhu zvinoita kuti aiwa ka. Inguva yes, zviriko yes, but there must come a time, seasons must change. Haifani kuramba iri drought. Kana uchinamata Mwari wa abundance, the rain must fall. Tine nguva yatinotakurwa mumota mumachariot amambo Ahab, but there must come a time yekuti Mwari ndipewo nyasha. Handichada kuramba ndingoti please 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 imboitaiwo nyasha Mwari. Ndanzwa kuti makaitirawo nhingi nanhingi testimony dziripo. Koinini Mwari tarisaiwo nyaya yangu. Ndinosvika kupi ndichipemha nekunyengerera vanhu ndichinamata Mwari anozvigona. Samson was a secret keeper. Anamudzi vabereki natora huchi mushumba yakafa. Why? Nekuti on the other side, as a Nazareth, semunhu angari dedicated down to the Lord, he was not allowed to touch a dead body. All right. Yeah. But mwana ane gift asina information. All right. Alikuwa utadatora mushumba yakafa. Wewe unokuti kana pasisiyana nazvo. Why? Because mukangotora uchiokati ukaita partake blessing yepachinhu chakafa newo wamuzofa kuti mauri muite uchi. He was a secret keeper. Why? They were not allowed to touch a dead body. Saka akadya zvinobva murufu ndokubva adya nerufu rwacho ndokubva afanana neshumba yaakauraya. Why? Nokuti I keep a secret. Vabereki vake vaiziva shoko. That's why vaida kuona musikana asiri vakati, why going to the uncircumcised? Why? Because they were not allowed to marry with other tribes. Saka vabereki vanga vane shoko, iye aine chipo. Chipo chikashaya shoko chinourayisa. Chipo chikashaya shoko chiri dangerous. Pane kuti chikublesse chikubatsire chinokuuraya. Guideline yegift must be the word of God. Saka akaita chipo so vanhu vari gifted kazhinji vari stubborn. Zvinototora nyasha to be humble when gifted. Ukanzwa kuti ndogona unoita mweya uda kunyengererwa. Munhu akaita chipo so pane chinoita accompany the gift. Zvokuti akashaya shoko rinomupa discipline. Vanhu vane zvipo vanonetsa. Timbirei okani. Unozozviziva kuti vachakutaura chete. Hatimosimuka. There's something else. To be gifted and be humble is rare. Vanhu vane zvipo nda kunamatirwa. Gift inokuita kamwe kaustubborn. Unokunzwa ndagara nozvigona. Jesu takampiwa nababa, but akaberekwa naMaria.
men was involved in program of salvation. Munhu wacho ari kunzi panyika paipa vanhu vatadza Mwari anditsitsi nawo vakatsvaga munhu wokushanda naye Mwari. Jesu haana kungoya kuti ndauya munofanirwa kupona ndabva kuna Baba. Panototakurwa nhumbu yechakabva kuna Baba kusvika chakura choenda pamuchinjikwa. Salvation, man was involved. Anozati mai vaMozisi mazuva avo vakabereka Mozisi kwaurayiwa vana ndo vakaruka tswanda basket vakanomisa kurwizi. Aiflota mubasket kwete munyasha. Nyasha dzaimuchengeta ari mubasket, which is human skill. Problem yako basket harirukwe rungoti tine nyasha tichabata mari. Develop skill. Jesu akaenda pamuchinjikwa. Cross is a man-made thing. Chakaenda pamuchinjikwa ndo chakabva kuna Baba. Muchinjikwa wakabva kumaraini yevanhu. Takaponeswa pamuchinjikwa. Paunongoti muchinjikwa chinhu chedu. Chamwari chinosvikogara pachinhu chedu. Ikrosi idanda harina Jesu haana kutobva naro kudenga. Ndezvepano. Saka Mwari vafunga kuponesa vanhu vakashandawo nezvinhu zvedu. Saka pese paunoda kuropafadzwa denga rirungocheuka kuti pazvinhu zvako haufa. Saka paRed Sea vachibvunza Mozisi kuti unei? Ehe wakaomerwa hamukrose but unei? Ndoda kushanda nezviripo. 2 Kings chapter 4 mukadzi akasiyirwa chikwereti akatonzi nemuprofita kumba kwacho unei? Munhamo iyoyo kunei kumba? But ndokune dambudziko emudambudziko iroro. Learn to see chirima. Saka Adamu atadzira Mwari akanzi kwawakuenda kuchamera minzwa. The last Adam Jesu paauya ndokubva vatora minzwa yacho vakamisa mumusoro. Saka zvinopa Jesu kuti ati zvapera ari kuti minzwa anoti machallenges ako anga akakonzerwa naAdamu wekutanga ini ndindauya kuzomabvisa. But maitiro avakaita manje Jesu haana kubatiswa minzwa yacho, havana kumubaya nayo, vakagadzira heti. Heti inonzi crown inopfekwa nemadzimambo. Saka pavamisa heti yeminzwa yemadzimambo vari kuti you need a kingdom mindset to deal with the thorns. Saka Mwari achiti vanhu vangu vaparara nekushayiwa chi? Zivo. Nokuti zivo ndo yaakudhila neminzwa. Munhu akasaziva minzwa inoramba ichitora ushe muupenyu hwake kusvika ane a mindset of the king. Vari kutoisa heti yeminzwa mumusoro vari kungopa vhangeri kuti chese chicharwa newe unofanirwa kunge wane fungo. Musoro unorepresenta information kana kuti knowledge, kuti unofanirwa kunge wane mufungo weumambo kuti ugone kuita uproot the thorns. Saka Jesu paanoti it is finished ari kuti izvezvi manje nekuda kwekuti wani mufungo weumambo waagona kuhandla mathorns ari kuita rise mulife mako. Saka Mwari obva ati vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. The spirit of the Lord came upon Elijah. Ndokubva aovateka. Enzwa Mwari ngaakupe nyasha. Vakatanga kusimuka vakatanga, but yako ina Mwari mukati, it must have a difference. Peter aibata hove achitengesa kuti ave nemari. Dei rakadiwa mutero wetemberi akanzi naJesu enda unobata hove kwete yekutengesa. Ukavhura mukanwa mayo. This time hove dzacho ndo dzaakubhadhara nokuti ndinewe. Uri wega mari waiwanira muvanhu kana wabata hove, but kana uineni hove yacho ndo yatobhaya. Pane minamati atida kuita yekuchallenge odenga kuti Mwari ndosvika kupi, zita renyu ritori pandiri. Vanotozoti tisi tiri kutodeclare nekuprofita kunaya kwemvura zhinji iri kunaya, but kana tiri chipemha kwavari vanotendeuka sei? Vangazive sei kunaka kwenyu kana vacho vamakadana mukazodza dziri nhapwa kuvanhu vasina zodzi? Pane challenging prayer tinofanira kuita nasi. There must be a difference. Tuhasha nekakubohwe kana ikakaka ndokanoda kukutrigger nako. Exodus zvinoreva kuti kubuda, asi munoziva kuti vanhu vakabuda paExodus chapter 12. Chapter 1 ingori Exodus apa bude munhu munguva yekubuda. Kuti pane zvinofanirwa kuitika.
season yakatokwana, but unongona kuramba uchitambudzika mu season ya abundance. Saka Mwari chii chavakaita pakangotanga Exodus, Mwari vakatoomesa moyo wa Faro. Why? Nokuti kana vanhu vachirarama zviri nani vari nhapwa, vanokanganwa kuti inhapwa. Vakaomeserwa ndo pavanoita pfungwa yekuti asi kwedu kuri nani. Zvinhu zvevanhu zvaukugamuchira zvichita kuti life iite zvinoita kuti ufungidzire kuti ndo zvitongori right. Mwari anogona tombokupa nyasha dzekuti uve nevanhu vanokupa transport, but there must come a time yekuti aiwaka Mwari. The Spirit of the Lord must come upon my life. Ndaakukumbirawo nyasha dzenyu dzekuti vanhu vazive. Saka the Spirit of the Lord came upon Elijah. Ndokubva amhanya kudarika machariots. Kune grace to overtake. Mwari unenya vakakutangira hazvina basa, but Mwari waunonamata ane nyasha dzekuoverteka. Vakakutangira nekugona kwavo, iwo uchavadarika nekugona kwake. Upenyu waitengwa ndaitenga wamai vangu vari vapenyu vanobvira wautengera futi. Waida kuzovatengera upenyu waita dzamatenesi. Upenyu waitengwa ndaitenga wamai vangu, ivo amai vacho vari vapenyu. Zvaamai hauna kutenga, kozo ndaida kuzotenga iri life. Ndochita mafanisi. Mubereki mpenyu aripo, unozva uri kuita akangofa, so kuti zvavo vana vabereki aripo waite. Mukana uchiripo wokurumbidza Mwari, wokushumira Mwari, take advantage. Rumbidza Mwari, shumira Mwari. Inosvika nguva yekuti hauchakwanisa. Shumba yako yakafira pari. Wakabroka, but uri mumunda washe. Are you in the vines? Uri muna Kristu. Nokuti zvikaoma uri muna Kristu, he makes a way. Zvikarema uri muna Jesu, he makes a way. Zvikarema uri wega, pane nyaya. Shumba yakajova against him, not them. So just say chinorwa newe. Mwari vane anointing inouya futi pauri nokuti uri mwana waMwari. Shumba kwakutosarudza akazodzwa, no mistake yaSatani kuda kunetsa mwana waMwari. Nokuti hatirwi fair, tinorwa nezvimwe zvinhu zvinotigara. Pane nyasha dzinouya patiri kana hondo dzacho dzasimuka. Shumba dai yakaziva kuti uyu ane simba rinouya paari, yainodzvoera amai vacho kana baba vacho, but yakaita mistake. Era yakaitwa nemadhimoni ekwenyu ndeyekusiya uchinamata Mwari mupenyu. Why? Nokuti pazvichasimuka inosangoti Jehovha simuka iyo yake yekoparara. Pazvinosimuka unoti Mwari wangu zviratidzei. Kurudzirana nababa kana uchikwanisa wako, learn to spoil your own kids. Kana wako asetwe surprise nepizza, ngazvijaire kumba kwawo, aregere kutocheterwa kuti atoita pambiri nokuti kuna akatenga chicken. Vana vako ngavajairewo zvakanaka, varegere kujutwa nevakomana avo. Vakomana havasi kuita zvinhu zvikuru stereki kwanasikana vedu, vari kungoendesa kufirimu umuvhu chake. Obva ikoko obva adya huku yatonhumbu. Hakuna zvihombe zviri kuitwa neboys zvokuti ungatoti mwana ukava ukatadzawo kuitira vako vana vanoitirwa. Type inozovaitira haijaidze. I'll repeat this. Adam ukasapota uchiswera naEve uchitsvagirawo mukadzi wako zvekudya, akaonekwa naPastor Snake, wanoenda kulati. Mukadzi akatozouya aguta. Why? Because baba vakasapa munhu wavo anopiwa nemumwe anenge akuzvituwo baba. Learn to do good things to your family. Zvichikwanisika hazvo, kona kuitira zvakanaka vekwako, especially your own household. Why? Kuti wakaipa regere kutora advantage. Kadzi mukuru chaanovhunduka chikafu. Kune machinda akaoma moyo zvekuti angatochengetei kutengera wako. Kunyika wakuri drama chaiyo. Kune machinda ari serious zvokuti anogona kutengera mudzimai wako pizza, iwe hautenge.
but kuna anogona kusacrifice kuti anotengera wako, but achidaro ane zvaari kutsvaga. Let us learn to do good things to our own family first. Varegere kutorwa advantage nemwechina nemasystems ari munyika. Itori problem yeti munhu wese anoda kuguta. Kune attack iri mulife mako, but yaunoswera wakabatirira uchingoti ndizvozvo ndingaite sei ndoupenyu hwacho, nekuda kwokuti hausi kuziva kuti this time wakaipa haana kukutorera zvinhu akakusiya usina chinhu, akakutorera zvinokosha akakupa zvisina basa. Iwe ndobva wangotiwo ndizvozvo. Why? Nokuti ukabirwa mwana wopiwa mwana unogona kufungidzira kuti hausati wabirwa. Izvezvi kune munhu ane mota yaanotopa testi munhu achitenda Mwari, Satani achitofara nokuti anotoziva kuti haisiriyo mota yacho, but iwe chawakangodai mota chete. John chapter 4, Jesu paakataura nemukadzi patsime akamuti enda unoshedza murume wako, go and call your husband. Ndokubva ati handina. Zvikanzi wataura chokwadi kuti hauna, nokuti wauyi naye haasi wako. Mazwa aimboniconfusa. Munhu ane murume anoudza Jesu kuti handina, Jesu obva ati chokwadi hauna nokuti une wauyi naye. Zvinoita kunge uri pamurume uchitoita prayer request kutsvaga murume. Aizve iyo munhu asiya murume kumba anoudza Jesu kuti handina, Jesu ototi ndochokwadi manje. Saka zvinoita kuti chakatorwa ihusband chikapakasiwa amen. Dhedha hakuna kunomwitsana wari kugara nawo. Saka the devil zvaanoita haarwise marriage iyo zvekuti anotora murume, anorwisa marriage zvekuti anongobvisa rudo okusira munhu waunonetsana naye every day. And ichitonzi marriage, murume hatorwe, panongotorwa rudo. Zasai ndichine dzimwe nguva unoona tonzwa mukadzi achitotaura kuti murume wangu munhu waanodanana naye. Andi ndewako iri murume uti asi ane munhu waanotodanana naye ndotomuziva. Saka unotoziva kuti hamudanane, but murume wako anodanana nemumwe munhu. Saka chakaitika ndechekuti the devil haana kutora murume, akangotora rudo. Saka ipapo kuti uzive kuti wakabirwa unongochikoti as long dead varipo. Akakutorera hembe hakusiya usina kupfeka, unenge wakapfeka, but gore rinopera pasina munhu ambokutende wakachena. Hauchene, unopfeka chete. Ezvodombozvitarisa so kuti tisu tikurehwa tiri kupfeka zvedu, but hey, unotorerwa mwana wopiwa mwana. Chabvutwa pauri unacho as a picture, but hauna chiri chipenyu. Pane kubirwa kwemhando yakadaro zvekuti unotoda vanhu vanokuudza kuti wakatobirwa iwe. Pane paunogamuchira imwe life yekuti unozipiwa platform kuchina so ngatichengetedzei dzimba idzi, usarega murume wako anongoenda because hauna kurongeka. Kune vakarongeka vari kusiyiwa nekuda kumwechina. Don't judge people kana wako ari pamba. Ndakazodiscover kuti vamwe varume vasiri kunze vakasiri kuenda kunzewo havana zvekuendesa kunze, kunodhura. Kunobhadharirwa vanhu renti kunze uko asi hamuzvizive. Akakuti kunze kunodiwa munhu ndiani? Hakudiwe munhu, kunodiwa zvikwanisiro zvine munhu. Asi kana ngatinamatire dzimba idzi, vamwe mainhingi murume wakaenda, isu ngati wedu aripo, my husband munhu anozvibata, akatobatwawo nesituation. Kunze uko kunodhura. Handizive varume vandiri kutsika manje ava. Vemazuva ano vanoti boy here varume, boy here akumana. Original plan yaMwari ukaiziva, Satani haakunyepere kuti it's okay, it's not okay. It's not okay. Aiwa, is this right guys? Mwari unonamata akakuwanira nyasha.
but paakuda kuita a research in the word, utsvaka kuti shuwa Jesu kwakuenda pamuchinjikwa kwakufa kuti ndirarame kalife kakadaya. Onzaiwa munhu wese akabva neikoko, bandichiri ikoko kandada kubvawo. Pane kwekutangira, but kufira kwekutangira iera wakabatirwa progress, ukasiwa nekugutsikana pachinhu chawaifanira kunge wakabva kare. Pane kunoda kubviwa, but kunotoda nharo. Kumwe kugutsikana kuitora ataki. Amene akakuudza iwe kuti it's okay ufunge. Varume ndo zvaari, but wangu anyanyaka. Osapane pakuti unotrainwa kugamuchira maproblems so. Iye wake hadaro, but akanzwa nyaya yako, counseling yake ndekuti varume ndo zvavari. Utarise wako manje. Iwe unofunga kuti vanhu vari kurohwa. Vamwe havasi vari kunyatsodiwa. Ukaenda kwavari vanongokuti varume havati vasikana kunodiwa munhu. Ndo zvavari. Anozati vanhu vanonyeperana. Ausatomudza munhu uchimuti sanitsvagirawo basa, obva kuti shamwari kungoshanda hangu apa bhadhari. Saka uri kuitei ipa pasika bhadhari? Hapana mari asikana. Pawane 10 years ipa pasina mari. Ronga kandishayewo ndiri ipapo ka. Kubatsira Peter akambofunga kubatsira Jesu. Akati aiwa Ishe hazviite kuti murovererwe tiripo tinomira nemi. Jesu ndokubva ati kuna Peter, get behind me Satan. Ko anoita Satan sei achida kudefenda kubatsira mukuru wake. Yeti paanoda kuzokiswa panouya Judas achida kukisa Jesu, anoti my friend, ita zvawainga nekukasika. How can you call a betrayer friend, then one trying to defend you, the devil? Kureva kuti ari kuti by revelation ari kufaita zvandakainga ndo enemy, but ari kubatsira zvandakainga kuti zviite ndo shamwari. Saka uchaona kuti pamwe pacho church yakagamuchira Peter as the devil, ikaignore Judas as the plan of God. Jesu ari kuinterpreta kuti chinonzi shamwari munhu anomira newe padestiny yezvawakainga. Chinonzi enemy kudiwa nemunhu kuti usaite zvaunofanirwa kunge uchiita. You know, vanhu vakapfuura nekumba kwaHerodhi vakati tiri kutsvaka mambo aberekwa. Herodhi akati kana mamuwana munouya muchindiudza. The same people Matthew chapter 2 havana kudzoka nekwaHerodhi. They were warned in a vision kuti musadzoke nekwaHerodhi. He is after killing the child. But Herodhi haana kuti mukamuona mundiudze ndoda kumuuraya. Akati mukamuona muuye muchindiudza neniwo ndoda kumunamata. But Mwari vakainterpreta message yekunzi kumunamata is killing. Saka church ikashaiwa chinonzi revelation inoita zvainoda ichitadza kuita zvinodiwa naMwari. Nokuti zvatinoda dzimwe nguva zvichifungidzirwa kuti Mwari ndo zvaanoda hazvisirizvo. But zvinenge zvakanaka, but zvisina kumunaki. People are different. May you carry a different grace. They will fight many people, but when they come against your life, may you carry a different grace. That even the enemy will testify on your behalf. Amen. May the witches testify on your behalf. They will tell other people, we bewitched a lot of people, but when it comes to this girl, when it comes to this boy, this one is a special grace. I receive. Show you. So Pharaoh, when you have a meeting, they will gather, they will discuss. But one thing I know, the power of the prophetic word will prevail. So the midwives, naturally, there are people professionally, they are trained to help when you are about to deliver. That's their profession. But spiritually, they were instructed to kill. That's the dangerous part of things in life when you don't have the prophetic understanding. But some people whom you trust and love, they've been instructed spiritually to fight against you, but they've trained professionally to be close to you. The midwives are people who are well trained to help, but spiritually they were now told to go and kill. They are supposed to help,
professionally, naturally, that's their training. So sometimes if you walk carnally, naturally, without a prophetic understanding, you welcome your problems because your problems are trained. They've been instructed to come to you in a professional way, so that sometimes you accommodate your problems thinking that they are there for you. But if you lack a spiritual insight, thank God for the prophet. Amen. You will prophesy, you'll be shocked. Some people, your problems are coming from those whom you have accommodated in your life. Come on now. Why? Because they came as friends, they came as business partners, they came as people who are good to you, but spiritually they carry an insight so that they'll destroy whatever you give birth to. Remember, Moses' family were the first family to be given salary, money. His mother was paid for breastfeeding Moses. You know that? Slaves are not given salaries. But Moses began to deliver his own family financially. Amen. In Egypt. May God give you the grace. May you deliver your family. May you deliver your family. May God use you to deliver your family. I prophesy a financial door over your life. Finances must locate you. Be a breadwinner. Be a special person in your family. I receive. Woo! Imagine being paid for doing your right by breastfeeding your own child. They were still in Egypt, but the mother was on payroll. They began to handle money in Egypt. No matter how tough the economy is, may you carry special grace. The angel appeared to Daniel, angel Gabriel, Agati, from the day you prayed unto the Lord, the very first day. The Lord heard your prayer and the answer was released. But Daniel wakapinda mu 21 days fasting. Yet the answer was not released after fasting. The answer was released on the day he prayed. But the challenge was, he was not aware kuti mindiro yatouya. There are times yekuti mindiro dzatakamirira dziripo. Alright, I'll put it this way. Pane nguva yekuti Maria wakamirira yapo, but haisi mari in the physical realm, haisi mari in the natural dimension. Is a person, munhu. Is the one who is sent by God to connect you, maybe to the project or to the business, to something else. Chemari zhinji chawaida kuti chiuye mukati meupenyu wako. Mwari ndokubva varilisa nyasha dzacho, but ndokubva dzauya dziri John, and you are waiting for Elijah. But nekuda kwekuti you don't see in the spiritual realm, you cannot see Elijah in John. So it will make you keep on waiting. Unoramba wakamirira. Chawakamirira di Elijah, but chauya di John. So mungari nedzimwe nguva une mhinduro dzakadaro muupenyu hwedu. Kuti chaunenge wakamirira vanochiunza, bachinotoda kuti uve spiritually mature, uve nemeso akavhurika emweya ekugona kuona kuti mari yandakamirira munhu uyu. So there are times that you can ill-treat that person, or you can reject that person. Usingazive kuti you are rejecting the answer, the business, or the money you have been waiting for. Moses paakanzi naMwari bvisa shangu dzako nokuti nzvimbo yauri itsvene, haana kubvisa kuti auye panzvimbo tsvene. He was already there. Problem ndeyekuti ane insulator inoresista connection nezvinhu zviri spiritual. Bvisa shangu dzako nzvimbo yauri. Kuda kuti unogona kupfeka a poor character muenvironment inochinja life. To an extent yekuti denga rinotokunzwira tsitsi kwakatosvika kudhara ndopane nyasha dzacho, but problem wakapfeka nyembe dzekubasa kwako muenvironment inoti Mwari arumbidzwe. Kusamaria wakaingei, mumarriage wakaingei.
unoinvesta simba rako nezvimwe zvese muzvinhu zviri mumba imomo wosiya chimudhara chemumba imomo. Kumereji wakaingei, wakainga mudhara ari pasaidi pako, handine mapota angu, handine makapa angu, handine loni yangu. Unofanira kutoita kuinvesta kwako chawakainga chine nyaya. Zvimwe zvinhu zvauinazvo but level knowledge yako wafundzira kuti hazviko. Kusamaria ndoko amunopora but mogara muchienda kwa amupori makaita sei? Tinoenda saarmy commander. Kana wauya kuchechi uya in 2 dimensions. Uri kuuya kuzodeclare nekurwa nemweya yetsvina, wozogara pasi shoko raMwari rokurwisa kuti rikurwire rokushandura, wosangana neblessing iri muna Mwari wako. You can be in the right place for a wrong reason, right relationship for a wrong reason. Data rapera, gasi rapera, data rapera, gasi rapera. Kurudo unichiita hauna rudo iwe. Wakoya wakashota. Munhu ada kudana newe utsvaga munhu anobhadhara zvinhu zvako. Mareasons ako anoita kuti ushayiwe zvinhu. Munhu aitokuda but hauchadika ka. Hauna rudo nemabills chete. Hauna I miss you, igasi rapera. So chonoka muti haya anobvunza kuti indava. Anoziva kuti hamudanani. Wabva pano wakuda kunoshandirwa kunzo kuti ndofunga chechi yacho haina power. Moses paakanzi naMwari bvisa shangu dzako nokuti nzvimbo yauri itsvene, haana kubvisa kuti auye panzvimbo tsvene. He was already there. Problem ndeyekuti ane insulator inoresista connection nezvinhu zviri spiritual. Bvisa shangu dzako nzvimbo yauri, kuda kuti unogona kupfeka a poor character muenvironment inochinja life. To an extent yekuti denga rinotokunzwira tsitsi kwakatosvika kudhara ndopane nyasha dzacho, but the problem wakapfeka nyembe dzekubasa kwako muenvironment inoda kuti Mwari arumbidzwe. Kusamaria wakaingei, mumereji wakaingei. Unoinvesta simba rako nezvimwe zvese muzvinhu zviri mumba imomo wosiya chimudhara chemumba imomo. Kumereji wakaingei, wakainga mudhara ari pasaidi pako, handine mapota angu, handine makapa angu, handine loni yangu. Unofanira kutoita kuinvesta kwako chawakainga chine nyaya. Iyo hauna basa nako. Mapota angu, mapota angu, mapota angu, mapota angu. Chinofambirwa kuchechi bhururu ukachiziva, unosangana nedzimwe nyasha nokuti Mwari waunonamata anazvo zvese zvaunoshuwira. Kusamaria kunopora munhu, kusamaria kune goridhe ramunopofadzwa naMwari. Kune vanhu vamunogona kutora vanokubatsirai basa vachikushandirai, but problem yako ndeyekuti kusamaria wakangouya kufight. Munhu kana atouya muchechi yakuzorwa naSatani, wapedza kurwa naSatani nekudeclare nekuita zvaunoita muprayer, gara pasi unzwe kuti Mwari anoda kuti uitewo sei. Munoshamisa, zviratidzei munoshamisa. Iwe unoshamisa haunzwe. Riri kuparidzwa ngatidai ngatidai huko, uri kuti munozviratidzei baba. Inda une character ya army commander, zvimwe zvinhu zvinowanikwa muhumility kwete mupower asi mukuzvideredza. Yakatoziva kuti ndiMwari ari kumudana but hazive Mwari but ari kudanwa naMwari. Experience yekuti haasiri ari kudanwa but anoziva madaniro. Ndiyakatozotipa mfana kuti vapfana maitirwa nyasha ndiye Mwari. Mukashedzwa this time unongoti tenzi taurai muranda akateerera. Madhara hana zvaari kuziva baba, tiri kushandiswa naMwari, tine revelation. Handisi kuiramba. Experience haina substitute. Munobereka mondi. Akazonzwa kuti mwana umwafa, kuti vafa sei, vabuda pano achinotamba, kune matambiro. But inyaya yekuti hamunobvira mavawo vana saka hamuzvizive. I'm sure my time is done. But this question comes back again. Wakaingei kuSamaria. Kuchechi kunonakidza. Besides kunakidza entertainment, tiri kuda empowerment. Life must change.
svika paunobhoeka uchanamata mwari wekupi? Wari kunotsvaga kunze kuti ndiye ari kuno. Jesu kuGalirea akaita zvishoma, kwete kuti aiva mushoma. He did not do mighty works there because of their unbelief. Kureva kuti vanhu vanokonzeresa kumwe kuita kwaMwari kuti kukure kana kuti kudzikire. Simba raMwari anenge magetsi aya. Pastovhu anopisa, pafiriji anotonhora, kwazvasvikira ndokune nyaya. KuSamaria wakaingei? Ndo yedu, ndo yekumusha. Kumusha kumarondera here kana kuti kudenga? Mwe zvinhu zvauinazvo, but level knowledge yako wafundzira kuti hazviko. KuSamaria ndo kwamunopora, but mogara muchienda kwamupori makaita sei? Tinoenda searmy commander. Kana wauya kuchechi uya in 2 dimensions. Uri kuuya kuzodeclare nekurwa nemweya yetsvina. Wozogara pasi, shoko raMwari rokurwisa kuti rikurwire, rokushandura. Usangana neblessing iri muna Mwari wako. You can be in the right place for a wrong reason. Right relationship for a wrong reason. Data rapera, gasi rapera, data rapera, gasi rapera. Kurudo unichiita hauna rudo iwe. Wakoya wakashota. Munhu ada kudana newe utsvaga munhu anobhadhara zvinhu zvako. Mareasons ako anoita kuti ushayiwe zvinhu. Munhu aitokuda but hauchadika ka. Hauna rudo nemabills chete. Hauna I miss you, igasi rapera. So chonoka muti haya anobvunza kuti indava. Anoziva kuti hamudanani. Mukaenda kwedu Samaria, mukaenda kwedu kuFM kuchecho, zvinoita musha. But wauya kuno kwacho manje, tendera kuti muprofita waJehovha kana ataura uzive zvekuita, usaite nharo. Nharo hadzishanda, uite nharo kana Mwari vachitaura chinhu chinochinja upenyu hwako. Chinogona kusakushowa sense, but chichida kudrive faith inoita zvinhu zvichinje. Akaenda kwedu Samaria anopora. Kurati wanga uri mu right place. Izvezvi utori mu right relationship. Uchitoti dai Mwari andipa murume chaiye, unai chaiye but uno hwako hauburitse uchaiye hwake. Oza kune vanhu vanoprovoka wrong side rezvinhu. Kune munhu ari bo wasati wadiscover kuti ari bo. Anoita bo kune vamwe vanhu zvokuti unoshamisika kuti iwe munhu munowirira naye seiko. Tine matauriro atinoita neunhu hwatinawo unodena the side rerudo rwake. Iwe wakaprovoka side rehasha. Hauna rudo unodhura. Une maproblems love hauna. Side rawakadena ndo riri kumanifesta. Waimboziva kuti naJesu chaiye ani church ndinzwei. Kune a temporal problem yakaviga a permanent blessing. Kumwe kusadiwa inyaya yekuti Mwari ari kukuda. Kumwe kukanganwikwa inyaya yekuti unofanira kurangarirwa pa right time for a right reason. Pamwe pacho wakanyeperwa kunzi spirit of delay, haisi spirit of delay. Mwari ane dzavari kutodelay akwete iwewe. Nokuti dzikakuwana izvezvi hakuna kure kunoendwa. Kune maproblems anotaridza kuti Mwari ari kuside kwako ndonge wagona kuinterpreta maproblems iwayo. Joseph haugona kuva neconnection nevanhu vanozivana namambo kana usinoenda kujeri rinoiswa vanhu vanozivana namambo. Unoenda sei? Nekupomerwa mhosva. Saka destiny yaJoseph ina mai Potifa mukati vasingamufarire kuti agone kusvika kwaanofanirwa kusvika. So there are times yekuti maproblems are we now. It's not the devil. Uri kutadza kuinterpreta. Satani ada kuti uore moyo uregere kunamata. Achiti ona apa wavengwa, ona apa waitwa zvakati. Pane kumwe kokuti unozofara mangwana. Kuti dai pasina vanhu vakandimukira pachinishi, ndairamba ndiripo ende hapana kwachinondisvitsa. Ruth unotanga nekurambwa nokuti muarea yawauya ndo unofanirwa kudiwa. Area yawauya unofanirwa kuroorwa nemuridzi wemunda kwete nemunhu ari mumunda. Sa munhu ari mumunda anotenderwa kuona maproblems ako. Muridzi wemunda oita overlook maproblems ako.
Nhamo yatinayo ndeyekuti nhamo inoparidza kudarika mharidzo. Nekuda kwekuti kana usati wamachuwa wakura, mharidzo yekuchechi inodilutwa nemharidzo yesituation yari kusangana nayo. Unopedzisira usisanamate waura moyo kuti ndofunga Mwari havandide, ndofunga Mwari havasi kundifarira, ndofunga kunamata yangu haisi kunzwiwa. Yeti Mwari vakakunzwa, saka vakatendera kuti mvura yepamara ngaimbovava. Unoziva kuti murume wawinayo wakamuwana asina mari akazoita mari, nekuti dai akaita mari asati awana iwewe anga asingatori iwewe. Ingwana anogara achitaura kuti hausi type yangu, kungoti maane vana mese. Dai wakamwana ane mari zhinji haina izvezvi anga asingataure newe. Chakaita kuti ataure newe muri ikoko, kumachonyonyo ikoko, muri same team, same type. Saka Mwari uyu afunga kuti marriage yako ive yakanaka kumberi, akakunyimira munhu wako mari muchatanga, nekuti dai akaiwana muchatanga anga asingatangewo newe. Kune imwe favor yakaitwa naMwari, but haunagona kuinterpreta, wakaitrita seproblem. Vanhu vari kunetseka kuti mabattles angu they are too much. Kufunda handina, kungwara handina, but zvinorwa neni zvacho zvakawanda. Chikonzero ndechekuti hausi kurwiswa zvauri, uri kurwiswa zvaunofanirwa kuva. Vana veIsraeri pavakabuda muIjipti vachienda kuKenani, fight haina kutanga pavakanosvika Kenani, yakatanga paRefidimu mudesert. Chinangwa hachisi chekunotora desert, ndechekunotora promised land. But why the battle inostarta muplace yavasiri kutora? Kuda kuti hamurwiswe nokuti masvika, munorwiswa nokuti maakuenda. Mabattles atinosangana nawo muupenyu, kune mamwe ekuti unoshama kuti sei zvichidaro. Stage yauri haufanirwi kunge uchirwa dzimwe hondo dzakanyanyisa. Gamba ndiwo wakatadza kuona munyika yemweya. Hausi kurwiswa zvauri izvezvi, une zvauchava mune ramangwana. Get understanding of the will and the mind of God. Then pray to enforce the will of God to manifest. Munamato hakusi kunyengetedza Mwari. God is good all the time. Kunyengetera kuna Mwari uchienforce the will of God to manifest. Even a confidence, ziva Mwari waunotenda, waunonamata. Ndokumbira tusumuke tinamata. Sauneta sengo waticha wanu ka 2 minutes prayer kuti kusuku hour. No. As the Spirit lead you, but I want us to pray for understanding. Peter haisi nyama neropa zvakuzivisa. Kurati pray for a spiritual understanding to develop. Ziva Mwari, chaka pfungwa ya Mwari, ziva zvinodiwa naMwari. Kana wakunyengetera, hausi kuvanyengetedza, uri kuenforce zvaunoziva kuti izvi ndizvo zvinodiwa naMwari. Mwari anoda kuti uve neutano, Mwari anoda kuti upenyu hwako hubudire, anoda zvakanaka muupenyu hwako. Kuti Mwari kana kuri kuda kwenyu ngakuitike, kana kusiri kuda kwenyu, iwe imboziva kuda kwawo. Mwari vanoda kuti upenyu hwako uve zvakanaka. Mwari vanoda kuti mhuri yako ikure zvakanaka. Kana wakupinda muprayer, as you know the will and the mind of God, enforce the will of God to manifest. Ndio anonzi declarations, kuenforce kuti andirambe ndakadaro nokuti makareva mushoko renyu munosumudza marombe kubva muguru, andirambe ndiri rombe. Wakaipa ngazvinzwa kuti chokwadi chababa waakuchiziva. So I want us to pray kuti Mwari vatipe understanding. Tanzwa neeffort kudarika results. Toda understanding kuti kana inyaya inogadzirwa so iyi inoda zva. Ndiregere kupinda pandinonochema pasingade kuchemwa, ndiregere kutsanya pasingade kutsanywa, ndive knowledge. I want us to pray. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Mataura mukati chawasunga panyika denga rinosunga, chawasunungura denga rinosunungura. Nemavanga aJesu takaporeswa, ndinosunungura pese pane urwere. Nekuda kwemavanga aJesu takaporeswa, ndinosunungura pese pane nzara nenhamo. Nokuti Mwari zvakatinakira sevana venyu munozviziva. Ndiri kudeclare nyasha nyangwe munyika yevatorwa. Mwari makarangarira Josefa ine foreign land. Mwari mukarangarira Esther yaiva nherera mukamuita mambokadzi. Mutsvene wakatendeka, ndiri kudeclare kuti nyangwe hama dzisipo asi nyasha dzenyu dzikadururwa Mwari unosimudza marombe kubva muguruva.
Mwari wakarangarira Ruth ukaroorwa munyika yeBethlehem abva kuMoab. Baba, wanano inobva kwamuri ndiri kudeclare hakuna Mwari uchandipfimba kugotamba neni. Ndiri kutaura wanano inobva kwamuri. Ndinodeclare favor nenyasha pamusoro pebasa rangu Mwari, nokuti munoreva mushoko renyu, I'll bless the work of your hands. Aya maoko paachabata ndiri kutaura ropafadzo. Maoko angu paachabata ndiri kutaura ropafadzo. Munoreva mushoko renyu, I'll bless the work of your hands. I provoke a blessing upon my hands. As I work, I provoke a blessing to manifest upon my hands. Ndiri kutaura utano nokuti shoko renyu rinoti nemaranga aJesu takaporeswa. We give you all the glory, we give you all the praise. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. God bless you again. Jesu aiziva kuti Lazaro anofanirwa kumuka. Saka akauya akangoti, Baba, ndinoziva kuti munondinzwa. Ndobva ati Lazarus come out. Dai ndiri ndakapiwa mukana kunamata pagwara Lazaro, dai so ndichiri muprayer. Ndichideclare Baba. Akaita a simple prayer inobekwa neunderstanding. Zvinhu zvinoita easy when you have the understanding. Ndaiti kureba kwemunamato nemadeclarations nekudai nekuzoomesa kudai kuti zvinhu zviite. My results akavigwa mu knowledge more than mu strength. So kuti dzimwe nguva unotsanyira nyaya isingatsanyirwe nokuti auzive une shungu. It's good to pray and fast, but kune masituations ekuti imbobvisa shungu uise ruzivo. Andirambe ndakarudzwa kuti muri baba wangu. Unoona uramba wakadaro because une zvimwe zvausingazive zviri muna baba wako nezvavakaisa mauri. Church yakatrainwa shungu more than knowledge. So kana munhu ana Bible but anoita madays akawanda achideclare zvinhu. Havavhaliwe knowledge, vanoda shungu. Ndakanamata 8 hours. Kuti mu 8 hours makabudei, bandorova, pray ndorova. Handisi kuti ma-hours akaipa but haasi ari kunyanya rodarika ma-results. Ndogona kupinda mu dry baba kana 6 days. Handisi kuramba dry yakanaka koma results aufa. But tinenge tiri kuvhaliwa effort more than results. Sandopa unoshamisika kuti vara kuziva avaiti mazuva uri kuita vanoita maresults ekuti unofudza kuti pamwe Mwari hakude. Anda kudzinga mukadzi uyu, asi Bible rangu rinoti he answered her not a word. Zvoita ngezvaawesi kuti Jesu wacho ari kuignore. Kana rati shoko rati haana kudayira kana kuti he answered her not a word, ndo zvaigona kuita kuti mukadzi ati Jesu wacho ofuta hasi kuda. Pane time yaunoti ukanamata haunzwe answer, haunzwe Mwari, ende zvinhu zviri wesi. Indakaudzwa Mwari anopindura, apa ndaudzwa anomboignore. Unoverenga, ndisachida kuti munhu ave neBhaibheri rake. Unodzokora kuti watara shuwere tsano, riri muhanzi he answered her not a word. Iye atonzwa. Anonyararirei? Rekani kupefectiri pachena. Kunyarara kwake kune nyaya 1. He's a jealous God. Haadi kuti uve nevamwe waMwari. Saka ari kuda ndo the only way yaanogona kuverify kuti wainga inini here kana kuti une plan B. Nokuti vamwe kutouya sokutraya zvikaramba unoenda somewhere. But kune vakatouya zvachose. Kuti hama dzangu ndikasanamata ndichanamata. Zvikasafamba ndinonamata. Zvikafamba ndinonamata. Ndikavengwa ndona. Kune kuti kana zvaramba pane kwatichaenda. So Mwari unoda kuziva kuti munhu akainga inini here kana kuti akainga kuti rikasorovwa oenda kana kuti anondida whether ndamupindura kana kuti handina. Whether basa wariwana hauna but kuchechi hausi kuzorovha. Mwari ngave neimwe chokwadi maari kuti uyu anondida uyu haasi kushanda but kuchechi anotouya. Mari yake ishoma unotokwereta but kunamata haaregere. Mwari ngavamboona shungu dzako. Shungu dzako ufunge pane zvadzinotaura kuna Mwari. Kuti unonamata kana zviri right, even if it's right, but Mwari wacho akafanirwa kunamatwa. Saka shamwari dzangu dzaimboti kunamata hapana chiri kumbochinja kuzodi, ndikati whether pachaita change or not, he is worthy. Nokuti wakandisika. Saka ndichamunamatira yekuti akafanirwa kunamatwa. Yekuti ane zvaaita yato part 2. Yaari kutonamatirwa ndeyekuti asina zvaaita. But nokuti wakandipa upenyu, ipapa ndo pandakagarira panapa. Kundiri kunamata Mwari unondipa upenyu.
So he answered her not a word. Why pari kungotsvagwa kuti uri pano here kana kuti uri kungotraya. Peter mujeri maakabuda magedhi akavhurika egaya. Last week manga mauraiwa James, another apostle. Church ufunge ukafunga kuti kudenga kuchechi kunopinda vanhu vane mafavorites. Wava akapiwa chimuti akanzimbo rova, even akakosora iri powerful baba powerful. Uriyatsona iwo kana ukashingirira. Pakafa James, Peter akapabuda. Ende vari two havana zvavakaita. Peter akanamatirwa. The church prayed for Peter. Why was the church silent on James? Bando pakandiudza kuti zviriko. Kune kunzi vakaita dambudziko tinotana unsatonnamata nawo. Mumwe unenge uchavaudza kuti muri kuziva here nyaya yangu akomana. Kana muri kuziva here nyaya yangu. Why zviriko? Why? Because kuchechi hakusi kudenga. Dambudziko rako ukati riri kubata moyo munhu wese. Sorry todati chokwadi chinobatsira unosununguka. Unotozoona kuti ndakutofanira kukwinya pana pandinamata nekuti vandakatrasta kuti vachandinamata pamwe pacho ndotokudza kuti I'm praying for you. Andini pastor ndikutokuza ndiri muvhangeri alright. I'm praying for you. Praying for you. Aina proof ka. Ko unozoenda kudenga kuti takanamatirwa. Yekunamata ndeyedunga munhu utosimba. Vachazodai kwa usingazive kwa vanoswera netime yavanokunamatira. Ufunge nisu kuti nenyaya dzedu. Mwa vari kufumura madhiri echifundisi. Ndo panoti munhu. Like me, I'm married. Kana ukatofona kuma10 mufundisi namatire. Ni ndakatobatwawo. Time yacho pane pasina ufunge. Asi moda kuti imba yangu ipararere. Togara tingori mumweya so tichifunga nyaya dzako. Inoparara ka. I just want to encourage you. Kana yaya kunambatira serious. Ukati ningachazodai ndo panoti munhu iva serious ne life yako. Kune vanhu vanobva newe kure wokusiya pakotatu. Vanhu kwese makaenda pakuzorora ndo pari kuti ndakumbofunga. Asa ungosingafunge pesa apa. Makomana ete mushe. Pesa apa usikufunga. Chidana nemunhu muchienda out muchidi yekurorano ndada. Wada kufunga. Vunza vanorudzana murudo mwachitanga kuonana. Change ni newe munhu amone matambudziko. Svika rufu rwati pesanisa apa mapesana resumora usirufu here. Madrama anoitwa pakuchatai. Maskits kaya. Munhu amone matambudziko simora usinamu. Kana zvakuita zvakanaka dai Mwari atibatsira. Muriregere kudemba kuti dai baba vasina kugarika. Dai vasina kupromotwa. Amai varegere kudemba dai pasina kutengwa mota apa panapa. Bozi uchifamba netsoka ungatakura vasikana ungawabereke. Baba kana zvekutakurisa zvapo padanyasha zhinji. Vachimisa zvauzo iwo ramba kadai. Anenge atoo Mwari. Andabasa nawo. Makudai. Dai Mwari atibatsira. The ability to manage. Need Mwari vaiona kuropafadza vari kutoda. But vari kutyira kukuluza. Uye vari kutyira kuti unoluza family. Ende vari kutyira kuti unogona kutofa kana kurwara. Ne breakthrough ichakunzira breakdown. Pakuda vanoziva kuti handini ndinorarama seKristu. Kuda tinamati. Kuita, which means even the guys who are inside, there are some who are not part of the family. Nekuda kwekuti haana kuti those who are listening to me are my family. Ati those ivo vanoita. So kunzwa is another level, kuita is another level.
I'll go deeper this way. Ndonga Jesu paakaramba kubuda akati vari muno ndo vakoma vangu nehanzvadzi dzangu, vanhu vanga varimo vese vakafara. But the real deeper meaning of it, haasi wese arimo mufuti ari kuqualifya kuva part of the family. Why? Nekuda kwekuti zvanzi vari muno vanoita kuda kwababa wangu. Even the secret, it's beyond listening but doing. Beyond listening but doing. Vari muno vanoita kuda kwababa wangu. It's more than listening but doing what the word says. So ungangodaro uri inside, but nokuta uite unongonzwa chete, you are also the same never outside. That's why you see, you can be in church, yet your life is not transforming, things are not changing. And you begin to wonder, could I go to church, but how come zvinasi kuflowa zvakanaka? Kuita nekunzwa zvakasiyana. What makes you part of the family is doing, not listening, is doing. Vari muno vanoita. Those that are in here, vari muno. Those who act according to the word, those who act according to the word, vanoita zviri maringe shoko. So the challenge we have, the people, they think they belong to the family of Jesus by just being a church member. No. The doing part makes the difference. Most of us, we consult the prophets. Tive a direction, tive a understanding, tive a solution for my challenges at Sangana now. But there are times with the problems in the boat or against the boat, they are being caused by the prophet who is in the boat. It's not easy, I know, it's not easy. It's not easy. Let's be real, guys. It's not easy to throw out the prophet. Or rather, stay with him in the boat. May God help us to get revelation, boldness, and understanding. Beware of wrong followers. So Jonah was not going to Tarshish. He was in the boat that was going to Tarshish. Mwari message yavaunza kwaari ndeyekuti aende kuNineveh. So paari kuenda kuTarshish haana kutumwa ikoko. Pane kwaatumwa kwaasiyana nako. Which means he was following people vari kuenda kwavanofanirwa kuenda. But because these people vamupa accommodation, vamaaccommodata, vamugamuchira, they lost a lot of goods. Vachiedza kurerutsa boat. Nekuti vatakura chisicho. He's a good man. Kana achienda the right direction. Those are not ordered to have a man of God in our midst. But the danger of a man of God in our midst, if he is going the wrong direction, the whole boat will suffer. There are people wekuti ukatarisa nhasi havana chirevo muupenyu hwako. You can look down on them. But I've come to warn you with this teaching. Learn to value people. Zvisina basa today, zvine basa tomorrow. Vasina basa muupenyu hwako nhasi, vane basa muupenyu hwako mangwana. Mwari unoita izvozvo so that we remain humble. Acts chapter 3. Murume akasumudzwa pa beautiful gate. Haana kusumudzwa kumba, akasumudzwa pa gate. Kuna pane ka distance kakatakurwa nevanhu vasina anointing but vane love. Vanoita sekunge vari useless muupenyu hwomurume uyu, but vari useful. Kuti vagone kumukavha a distance asvike pane chimwe chinhano. So to me they resemble old rags or worn out clothes. But vane a role to play. Kuti murume uyu azonamatirwa, receive power, asimuke. Pane vasiri that powerful. But vari kuplay a role
kuti aende right platform yekuti asangane neblessing nemunana wake. Nzvimbo yakanzi RIP, rest in peace. Somebody, by the reason of the anointing, went on to rise in power in the same place. You can still rise in an environment, in a place inonzi nevanhu hapana chinosimuka, hapana chinobuda. Kudenga kuna Mwari vane rudo, vane nyasha neupenyu hwako. Life yako ingangodaro iri RIP, isina chinotarisirwa chakanaka, isina power or anything chingatarisirwa kuti chingaitika. There is God in heaven who is so faithful. I see you rising from a place isingatarisirwa kusimuka kwevanhu. Hama dzangu ndokuita kwaMwari, Mwari vanoita zvishamiso, Mwari vane hanya, Mwari vane rudo, Mwari vakatendeka. Life yako iri in such a place. Wafa watovigwa, body viewing yaitwa, changosara iri burial. You can still rise. You can still rise. Why? Iye ndiye anonzi kumuka ndiye upenyu. Resurrection in life. That's Jesus for you. Stage yasvika zvinhu zvako kana ichinzi death, haisi final stage. Why? Nekuti iri mwezita rake unonzi resurrection in life. I am resurrection in life. Of this woman yakakonzera kuti mwanasikana ari kumba ane dhimoni ari mweya wechina umuregedze. I want you to understand this, hama dzangu. Sometimes tine vanhu vatinojaja muupenyu tichiti havana kurongeka, havaziva, havana zvavanogona, havasi disciplined nekudii. Some of them, it's not by their own will. Chatinoona ndivo vanoita, chatisingaone ndo chinokonzera kuti vaite chinovadriver mukuita. I remember kuna baba vakauya kuna Mark chapter 9, kuna baba vakauya kuna Jesu vakati ndine mwana wangu zvinoti zvikamubata zvomuisira mumoto nemumvura. That's another level of understanding ina baba yekuziva kuti ukaona ari mumvura, it's not by choice, asi kuti kana zvamubata zvinomuwisira mumvura, kana zvamubata zvinomuwisira mumoto. Kunati kana zvisina kumubata iye anozvibata ega, but zvikamubata kuzvibata kwake kunoshayiwa simba. So baba vane understanding yekuziva kuti there are people vana zvichida vana mumhuri, zvichida ihama dzatinogona kujaja tichitadza kungouya pamberi paMwari kuzochemawo nemazita avo. Instead of condemning, pointing fingers at them, reject them and condemning them, we need also to have a heart to pray or to seek God on their behalf. Nekuda kwekuti dzimwe nguva iwo havagone kuuya kuzochema kuna Mwari nokuti zvakavabata zvacho zvine simba to an extent yekuti hazvivatendere kuuya kuchechi kana kunamata kana kutsvaka Mwari. Let us stand on the gap on behalf yevadikani vedu muupenyu. You can be a husband standing on the gap yemudzimai wako. You can be mudzimai standing on the gap yemurume wako. Mungadaro muri amai muri kuchema nekuda kwemwana wenyu. Mungadaro muri baba muri kuchema nekuda kwemwana wenyu. Angadaro ari mwana ari kuchema nekuda kweupenyu hwevabereki vake. Engage the gear of faith and you'll see things happening. Harisi simba rako, hakusi kugona kwako, but kutenda kwako kwaunoisa mukugona kwake kunoita kuti motikari ifambe, kunoita kuti mhepo dutre mhepo ridzikane. So question ya Jesu inotaridza kuti there are many times ekuti isu pane kwatinoda kutsvaga kubatsirwa, yet Jesu wacho tinaye matiri. We are not engaging or exercising faith. So I challenge you today, I challenge you this morning. In every situation yawatarisana nayo, nekuda kwekuti greater is the one inside you. Nekuda kwekuti unotenda muna Jesu Kristu eNazareta. Speak a word over that situation. Speak a word, speak a word, speak a word. Taura mazwi, taura izwi rine simba. Kutaura izwi rine simba haisina kuti wadedzera wazodii. Simba riri kubva pakutenda. Izwi rekuti unotoziva kuti nezita raJesu
chinorwa nemari dzangu ngachidzikame, chinorwa nebasa rangu ngachidzikame, chinorwa neutano hwangu ngachidzikame, chinorwa nemba yangu ngachidzikame. In the mighty name of Jesus I pray. So mapromises amwari chiziva kuti nyaya iyi inogadzirwa sei, chii chandofanirwa kuita. Shuwa Mwari vavimbisa kuti gore rino mota inodhiraivhika ndichadhiraivha. Saka kulicense hausi kuenda futi, haidhiraivhwe nemutumwa ka. God, you take me far, you take me to nations. Hauna passport ka, unoza pamwe pacho soka pa ground apa tikasamhanya unoenda far kupi kwenyu. Munana kumba kwevanhu hauite. Oza kudada nekuroja full house hakunyatsoita so, kana wakunyatsogaya mushemushe hazvitaurwe zviye zvinotomakisa. Ndakatora yese kwete ndakatenga, ndakatora yese imba yemwe munhu. Oza life inofanira kukusvitsa pekuti zvaunodada nazvo uri mufana wana wakura unoziva kuti hazviite. Handinoziva upenyu hwekare munhu aigona kudada kuti ndorara pamubhedha. Mazuva ano zviri obvious, ndo paunotofanira kurara, hazvidadisi. Mazuva akauya mafoni aya, maselfoni, zvaitodadisa kuudza vanhu ndane line. Even handset yapo line risipo unomboibudisa ungobaya also kuti wangofila kuti zvapo inguva yacho. This time kana ukatoburitsa yakadi hatina kana basa nacho. Immaturity. Ndakatotora nedining yacho ndokwandakaisa masofa angu. Harigani chisiyechi. Usa zvinhu zvinoita kuti aiwa ka inguva yes, zviriko yes, but there must come a time, seasons must change. Haifanira kuramba iri drought. Kana uchinamata Mwari waabundance, the rain must fall. Tine nguva yatinotakurwa mumota mumachariots amambo Ahab, but there must come a time yekuti Mwari ndipewo nyasha. Handichada kuramba ndingoti please imboitaiwo nyasha Mwari. Ndanzwa kuti makaitirawo ningi naningi testimony dziripo. Koinini Mwari tarisaiwo nyaya yangu. Ndinosvika kupi ndichipemha nekunyengerera vanhu ndichinamata Mwari anozvigona.